Bellarmine Chatunga Mugabe wasungwa mushure mekushuta a 23-year-old gardener wake uye chombo chaita basa iri chabva changovigwa. Mapurisawo paasvika achiedza kuti apinde pamba apa vabva vangovharirwa vakarambidzwa kupinda, asi munongozivawo kana vakomana vari pabasa hazvifambi nepamwe, vasungwa vapinda mukati. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuti nozvibvunzazve vanobateiko munyika yavatorwa patiri kuti kuSouth Africa kwazodai navo vari kuSouth Africa, izvi zvinoshamisa. Regai tinzwe kuti nyaya yacho iri kuti chii. Bellarmine Chatunga, the 28-year-old son of former Zimbabwean President Robert Mugabe, has been arrested after allegedly shooting a 23-year-old gardener at his residence in Hyde Park, Gauteng. Police were alerted by private security following reports of gunfire on Thursday afternoon. The victim was rushed to hospital in critical condition. Authorities recovered a cartridge at the scene and are still searching for the firearm. Mugabe and a 24-year-old suspect were taken into custody after initially refusing officers access to the property. The arrest adds to a series of legal troubles facing Mugabe, who is reportedly linked to multiple criminal cases in South Africa and Zimbabwe, including allegations of assault and firearms offenses. Investigations are ongoing and formal charges are expected once preliminary inquiries are completed. Tatoshamisika tikati maybe zviri muropa ka since ari mwana weveterani sevanhu vakambobata magidi pachimoyo apa tikati zvimwe genetics dzamuka but padzinomukira dzacho pavanhu vari wiki here. A 23-year-old gardener kuri kunzi mukomana asvika kubasa makuseni asi paitika masquabbles. This is coming from the police report yavari kupa. Vari kuti paitika masquabbles between gardener nevanhu vanga vari pamba apa ivavo vari tu Chatunga another 24-year-old. Ndofunga ropa rangobhoira mukomana semunhu ane zvombo zvakanyatsoti abva angotora ndokushuta. Kana kuchinzi vari kukoparata namapurisa tiri kuzvibvunza nekuti hanzi vari kukoparata asi pfuti haisati yawanikwa kuti iri papi. Kana muchikoparata ka kungovaudza kuti muwardrobe pakadai so torai. Zvino izvo zvimacartridges ayatogwa aichaendeswa kuforensic kunoona kuti akambobata mabasa api neapi. Chinotyisa ndechekuti zvinogona kubuda pachena kuti pane mamwe marobharies nekumwe kuurawa kwavanhu kunogona kwakashandiswa pfuti. Handiti maona nyaya yacho inototyisa. Nhai Chatunga maibhanda vodaro shuwa baba vangazorora here murugare nedzawabura idzi kuwanga uchagobudisirei pfuti uchipfuura munhu while in a foreign land. Asi wakanganwa kuti mazimba haatodiwe futi kuSouth Africa uku. Nhaka koblue roof makasirani wadi yako wagara munyika yechizvarwa. You better pray that man survives the gunshot, cause you will rot in jail in a foreign prison. Zvakauma. Sorry henyu Mother Grace and the entire family. Ndo zvinonzi urama pako. Netizens ane mixed feelings. Vamwe vari kusympathize, vamwe vakati aiwa chamakadya chamukazve mamuchiti ndiani uchaura ku foreign land tese tingori kunze kwenyika. All I can say as a parent is we try to raise these kids as best as we can, but they will choose their own path. And most of the time nzira yacho I am surprised they are in South Africa. Vamwewo vakati ko muri kubateiko kuSouth Africa naye veduwe tati chiti zvimwe ndimi ka makasara makabata nyika. Hiding evidence of a crime is another offense. If attempting to defeat the ends of justice, if he really shot the guy, he should just hand in the firearm. It seems like trouble, and this boy are best friends zvachose. Chatunga akambopfura futi bodyguard paZimbabwe apo baba vake vakazvivhara because aiveka mwana wake kuchikoro. Apa uyu wechitu violence zvainenge iri kutomuda. Musakangamwe mamagire vakatomboenda kuSouth Africa vakanorova vasikana vaidanana nevana vavo pazvipo chekuti vadiscipline vana vavo vakadecida kurova vasikana. Iko zvino zvaita kechapo. Vamwe ndo vari kuti tataina fakaijele nekuti mukomana anga achinyanyisa kuspida. Maybe anonida kuslow down a bit. Asi mujere guys, kana wanga wari mwana wa head of state wozopinda mujere zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Tongoti isusu kumuri ine mwana uyu washutiwa isusu we sympathize with them. Zvemukomana uyu regai vamwe vamboitawo sympathy
panyaya iyi. Hatimiri nevanhu vanoita crime especially muforeign land. Chero uri parenki ipi tinongoti people should remain law abiding citizens chete chete. Zvokuti iwe who you have in your corner, it does not matter at all. Vanhu kavangodzidza kugarisana navamwe zvakanaka. Titende. Yes, I can confirm that. Like I indicated earlier on, that our police members, they were stopped by the security to indicate that there's a shooting in this house. And as you can see, it's a high wall fence residence. Indeed, they had to knock and so that they can be opened, and then eventually they gained entry. And currently, what is happening now is already indicated. We do have our dog unit inside, and also some of our units that are in the inside section for the firearm. And like I also indicated, that the two men that are staying in this house, they will be taken in relation to this attempted murder case. The victim is being taken to the hospital currently. It was indicated that it's in a critical condition, but we are hoping that he will be fine. Do you know how many shots were fired? At the moment, we don't know how many shots were fired, so that will form part of our investigation. Like I indicated, we are still searching for the firearm that was allegedly used, but we did find a cartridge on inside the yard. So why are two people being taken in? Was it there were two people inside the house that were allegedly there when the incident happened.